Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirare 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wetena on the notification bell so that patinodzoka neimwe post uchange uchingozvionera. Panapa Hadhirare 263 uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ende manews updates panapa tinonotoka mabatanidzira tinoitira kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. Malikes enyu akakosha, masubscribers akakosha. First video vadikani ividhiyo rasewiki nochivhayo. Vanhu vanotanzi vakadzi ndo vanoda mari stereki kudarika varume, vanoda mari dzavasina kushandira kudarika varume. Video iri nderasewiki nochivhayo pavanga vari mutauni. Ndo first video randa kuisirai. Pavanga vari mutauni vakakombwa nembombera dzana sekuru nevechidiki vakavakomba vachida mari. Sewiki nochivhayo vapinda mutauni vanhu vese vasingafungire. I don't think kuti vanga vane magadhi hangu paitika izvizvi. Da kuti muone video iroro. Wapedza kuona video iroro da kubva ndadzoka ndichitaura nyaya yaSarah Maruta. Apo paari kutaura kuti Prophet Magaya vakamubata chibharu. Ngatimbone first video. Ngangwe iklemba Next update ividhiyo raSarah Maruta. Sarah Maruta ari kubuda mastreets esocial media achiclaima kuti akabatwa chibharu. Zvisinei vanhu mastreets esocial media vane mubvunzo vari kuti iye anga ari kupi pesa apa paakabatwa chibharu akuda kubuda nhasi achiti akabatwa chibharu. Ndoda kutaura zvandinofunga comment section kuti wakazvitarisa chingave chokwadi here kana kuti manyepo. Ende nyaya iyi vamwe vanga vachiti saka aibvunza maprotection A. Muchapanzwa pavidhiyo ipapo kana iye ari kuti akabatwa chibharu aibvunzirei kuti maprotection munawo here vachionesana nenyaya dzechirwere. Ngatione this video. So abo ino kitchen vodzoka vakabata inonzi vakabata mari bunch ema 50 US.
ndobva vatonditi handiti ndina kurezainisa basa mari yako yaitono kuti uchagara mamanzi mangani usingaite basa wakambozorora saka unenge uchiita sei uchishandisa mari inge 1.5 ma50 US wayo ndibva ndatopfugama ndakutochema ndikati maita basa Prophet ndikati no anchada kuti ucheme from today ndinda baba vako any problem inenge yakunetsa inini I'll be there ndibva ndatoti alright Prophet ndobva vanditi come here vakutonditi usacheme chichivakucha because ivo vakagara pacouch ndobva ndainama ndasikopfugama pavanga vari ndobva vanditi zvoni no yogare pamakumbo ndibva ndatorohwa neani ndibva ndati you are my father ndibva nditi no I just want you to sit here ndibva ndainama ndanogara ndibva toona kuti mind yangu haisitombori papo vasunga mwaenda nepassage so pavakaenda nepassage paipai vakabva vaenda kwavakaenda I didn't know kuti vaenda ku vandazongonzwa vakundidedza after some minutes vaindisera uyakumi pandaenda pandakannosvika mamuri mubedroom because mune mabedrooms ariko about 3 1 2 then your 3 ndo central ndobva vatonditi manatongosvika pandotosvika nowakatarisana neroom yaya vanatosvika vasina kutombopfeka vari naked vakatomira vakatozvibatwa dai ndobva vanditi come here vanamira padoo vanditi come here ndikati no Prophet you are my father zvikanzoni yes I told you what you think cannot happen in this world can happen but I respect you vaenda pabed ndobva vanditi come here ndikati Prophet I can't ndobva vanditi zvone so how do you want me to go like just like this mboditsa pachina like vachibudisa like his manhood vachinditi lwanene ndakadaisowo ndobva ndatomubva ndaenda pabed paipai ndakatopfeka ndakatopfeka tight yayo ndobva Prophet 5 yayo ndakazorara nini but pfungwa dzangu dzanga dzisitombori papo because ndada kutongozviita for fear but vasitatorara nini I even asked him kuti alright if you just want to do this why can't you even use protection for me ndobva kubva vatoramba vakati no I don't use that I don't want ngati what about my life ndobva vatonditi unotyei ini chirwere chinogumira mumaoko mangu achinde affect ndobva vatorara neni varara neni paipai ndipakabva vanditi zvoni chienda ngotopedza vachibva vatiti we in different worlds iwo nezvako zvanga uchifunga inini nezvangu zvandanga ndichifunga I just want you to protect my name nekuti undirikine undide dotoramba uchindida uwedzere ngrini your love ndobva vanzoni don't tell anyone chienda kumba manena so kana vasvika kumba because ndakabva ndatongobuda epo handiti unonokwirira makombo waburukira ndavasiyeyo vachiti mari yaugadzara uyazonditora here handisi so pandakabva ndabuda mandaenda kudaro ndakabva nditosvika kumba mumasister yangu ndatosvika kumubudisa 500 ndikati ndabatsirwa naProphet anoti unotenga TV yayo wakanga watengesa vanipa 500 I didn't tell her the truth ndikati nditi saka vanhu vanovanyepera